resist the devil, he will flee away from you. Chakakosha, anything changotaurwa, chasuggestwa, chaitika anyway, chinongotaura zvakapesana neshoko raMwari, resist, ibva pachiri. Satani chaanotsvaka kutikuvadza isusu nekutitadzisa kutenda kuti Mwari wedu anotichengeta, Mwari wedu anotikomborera. Ndo maschemes aSatani. Ngatitorese scheme yemamovies. Take for example, musikana ari kubuda pamovie. Movie iri musikana uyu ari kudanana nemukomana wake, asi mukomana uyu ane chitendero chake chakasiyana nechaanopinda. Vabereki vobva vamurambidza kuti no, haungaroorwe nemukomana asiri muKristu, hazviiti, Mwari wedu haatenderi. But musikana woita nharo osvika pakuroorwa nemukomana uya ane kutenda kwake kwakasiyana nekwevabereki nekwemusikana pamwe chete. Then azoroorwa, vabereki vozoona kuti mukomana uya anotori nemari, itori mbinga, ane mari dzakawanda. Then vabereki votozofara kuti naye mwanasikana, inga decision yawakaita yakanaka, tave kuchengetwa, tave kugara zvakanaka. Suggestion inenge ichitaurwa naSatani behind this movie ndeyekuti usateerere vabereki, ita zvakakusunungukira, zvaunoona zvinokuraramisa. Chechipiri, movie iyi inenge ichitaura kuti hazvina kukosha kuti uroorwe nemunhu ari kutenda kumwe chete newe, as long as mari iripo, unodi unorarama. So maschemes aSatani, example yandapa imwe chete iyi. So chakakosha kuresist anything to do about that. Ingoresist the devil, he will flee away from you. Izvezvi kana waona that movie, warinakirwa naro, washare nevamwe, maschemes aSatani ari kutofamba. Chinozopedzisa chaitika ndechekuti the next time yaunosangana nesituation inoita kuti upesane nevabereki, but ichibenefita iwewe, uchangopesana nevabereki because wakaalawa Satani kuti apinde mauri through that movie. Chechipiri ndechekuti vauchashare navo the same movie, uchiti ruri kunakidza, vachapedzera vaitawo the same newe. Zvichapedzera zvatiita kuti titadze kuve mumabooks akanaka naMwari through mamovies. So ngatiresistei those movies dzinongotaura anything chinongopesana naMwari. Yes, chingave chinonakidza mupfungwa nemumwoyo, chikufadza, asi mumazuva aMwari chinenge chakaipa. So ngatiresistei mamovies akaita sewayo, titambire kure nawo. Masuggestion aSatani is there to injure us, is there to injure our faith in God. Saka ngatigarei tangosiyana nazvo. Chawangoona kuti ichi chirungonanga pakuti pakona pakati naMwari tapesana, itobva wasiyana nacho. Angave mukomana wako chaiwo wawatsvaka uri muyuthi, kana musikana wako ari kungotaura chinhu chidiki chaangosuggesta unopesana neshoko raMwari, ibva wachiramba ipapo. Ungave kumabasa, vashandi umu tichifurirana, zvawatongoona kuti shoko raMwari hazvitendererani nazvo, ibva watosiya. Mungave mudzimhuri, mafamilies, mumwe aona kuti panapa tarwara neuwandu hwedu, tadii, taenda kun'anga tabvunzira, taenda kumaprofita enhema. Ischeme yaSatani, ibva watongozviramba ipapo, usambofa wakapinda mukati maschemes aSatani. Satani is there to injure us. Haana chimwe chaanotsvaka, haana pamwe paanoda kuti tifare, anoda kutikuvadza. Even wazviita, mangwana unosara hauwane peace of mind. Semusikana uyu anenge awanikwa hake nemukomana wake ane mari, mangwana ndiye achamubikisa doro rekupira vadzimu, uchiziva kuti Mwari haazvitenderi. Saka zvakakosha kuti scheme yaSatani payapinzwa iwe urambe, ibva wasiyana nacho.